Saka waiona ndenchikuudza zvafanana nepaipa ndakafona paipa bhebhi ndiri kuya iwe hautaure hameno yaunenge uchingoita unenge uchiita sei bhebhi? Unongoziva wani kuti ana mukoma vanenge vari ipapa kubuda kunonetsa manje. Aiwa iwe hausi mwana mudiki mani bhebhi, kungwara hakutengeswe patonasi unongovavhara so waiziva izvo zvine ndakarongera zvimwe zvinhu ndobva ndazoshaya kuti ndozviisa papi mani. Zvafanana nepaipa ndakazara ndoviga zvinhu kuseri uko ndobva zvatorwa nevakomana. Mukadzi wangu soga ndatokusuwa sha. Aiwa iwe ndakakuudza kuti ndiri kuuya neno zvaunenge uchingoita so unondimira shaa kubasa ka unzwaunzi kana taenda kubasa ka ndezvekuti uyu anenge mufana wangu asi mufana ko Bamunini asi hamusi kundiona? Ko ndimi blazi. Bamunini ko mukuenda kubuko mega mega? Pane patoda kumbosvika hedu pamusoro apa pane zvandoda kumbonotsvagira maiguru ndo maiguru vako kavandinawo. Maiguru watarisa ubo tarisa kunoka wopane munhu andikuoneka nekusviba kwanombooneka idore rana varume vega vega chinzwe zvamakutaura mani ndo problem yako muning'ina doro ndo rinokuvhiringidza izvo hauchagona kana kuwirirana nevamwe maiguru pane munhu munhu weiko munhu iwe hausi kuona kuti munhu here tarisai kunoti kumhore zetu Bamunini hatisi kuda zvemafani handiri ndakuona kameguru kuti makatora wakanaka here. Don't insult my dear. No. Wakutoinsult akadzi wangu sadaro munini. Apa uri kubva kupi manje? Muri kubva kupi? Asi muri kumwa oil rumba kwanyu. Ndati muri kubva kupi? Muri kubva kupi? Aiwa, wanire irori wani racho ramuna riri kutokutadzisa kuona vanhu vari kufamba murodhi tozowedzera rimwe rei. Ana muzezomuna maiguru Shadrack. Baby sorry. Aya tozotaura Bamunini. Mona mhoresa muri kudeni. Ndozara ne problem.